chisa chokuti muri yeZimbabwe mushure menawu vanenge vakabatsira chimuti. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndine chimwe chete chandinacho chandinogara nango kuudza panguva yendayo chokuti kuBulawayo kuDonington kune muranda rume anove muprofita wechirume ari kugezesa madzimai kubvisa mhepo kugeza madzimai vari kutotenda kubvisa hembe vobva vagezeswa zvakutoita vanhu kuti izvo vamwe vanhu vanotomira pajurawo vachidongorera nokuti ane jira rake reredhi raakavhara saidhi rinenge rine vanhu kwozoita saidhi rejurawo harina kuvharwa vanhu vakatoboora saidhi roro madzimai vari kutosvika nemapango emotokari vari kuenda kunogezwa kana richiti kugezeswa kugezeswa kunoitwa mwana ndokugezeswa kuri kuitwa madzimai nemuprofita ari kuBulawayo. Regei ndikubatei muromo nthawe ndozadiyana tiri kuti ili baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe regei ndikuzivisa ndiri mukati mekureva kutaura nechiti izvo muri yeZimbabwe takagara tiri mukati mekutaura mazuva apera nenyaya dzinenge dziri mukati mekuitika muzvikoro asi muri yeZimbabwe kana vabereki vaendesa vana kuchikoro vanenge vachitarisira kuti kune vanhu vari kuchikonzero vadzidzisi vanomira nevana pane zvose zvichauya nezvose zviri kuitika uyezve vadzidzisi havamiri vega kwakatosarudzwa inonzi SDC committee inoshanda nevabereki inoshanda nechikoro kuzivisana kana kuti ivo ndaka kuita meeting vachizokuzivisai zviri kuitika kuti vazive kuti zvakamira sei uye zve zvichafamba sei. Nyaya yandinayo pana paMukoma KB inyaya yechimwe chikoro chiri kukadoma chikoro chiri kukadoma Mukoma KB vana kubva last year vakatanga isekondari vachiita zvekuskirima vaskirima kudaro vochema vachiskirima vachiita noise kusvikira vazuzi chii chinenge chichimboitika vakangoti dzimwe dzenguva pane zviri kuita sei pane zviri kuitika zvichagadzirisika ndobva vanyarara. Gore rinori izvezvi vana vane zuva wiki rapera irori rakangoita vana mapofu vamaona pachikoro havachatooni vana havachaoni. Chii chaitika vabereki vachibva vaenda pachikoro vachibva vanoungana toita sei nenyaya iri kuitika iyi vana ava vakazokwanisa kuona mushure mekuti pachikoro pakanzi ngapamboitwa munamato pakauya maprofita nevamwe vanobatsira vachibva vabatsira zvinhu izvi vabatsira kudaro vana vakakwanisa kuzasinge vari kuona asi vana vachibvunzwa maererano vamwe vana vari kuti vasisaone zvimwe zvinhu zvakawanda vanenge vachiona nyoka chete vamwe vana vari kutaura kuti izvo vasingaone zvakawanda kuita mapofu but vari kuona tuvanhu tupfupi asi vakatarisa vanoona ari munhu mukuru. Vamwe vacho vari kuti vari kuona munhu anenge asikaratidze kuti hongu musoro but vana kuti vaone kuti musoro uyu une fesi here kana kuti haisi munhu havasi kunyatsoona. Vana vachiona zvakasiyana siyana asi pane vana vatatu vakakwanisa kuona kuti zvinhu zvevanhu zvidikizvi but vanoratidza kuti vanhu vakuru but vamwe vacho vanozoita havana miromo. Vapedza kudaro maticha vakati izvo nevabereki vaita musangano toita sei kuti vana vaya pachikoro pakadaiswa zvakaoma asi vabereki vachibva vagara pasi vakati honai vana vakuenda kuenda kunonyora ngatishingirirei vana vapedze kunyora vapedza kunyora toona zvokuita. Ndakwanisa kutaura nemwe weSDC committee vanova ndivo vanoronga shemo nezvinogamuchirwa zvepachikoro kubva kuvabereki kubva kuchikoro zvichisangana pakati ndo committee inenge iripo vari kuti ivo tadaro kuti vana ngavadzokere pachikoro vadzidze vadarike chikonzero nogona kuti zvosara zvachose ndizvozvo ngatishingirirei izvezvi Mukoma KB pachikoro vana vakatodzoka kuchikoro achienda kunoudza vabereki kuti kuchikoro kwatsva moto wangooneka wakungotsva pane suro pesi uchingotsva moto havachazivi kuti ungori moto wakanaka chete here kana kuti moto uri kuenderana naizvozvo. Saka vabereki hana dzavo hadzina kugadzikana uye mamwe maticha akutya pachikoro apa kuti zviri kuitika izvi pazviri kuita vana kuva vana vechikoro kwatiri isusu maticha hazvizoitika here nokuti zvakangooma kuti mwana wechikoro akamira panapa ari kutoskirima achiudzema kuti handichaoni umwe ari panekisi achiti ndiri kuona kamunhu kapfupi umwe achiti ndiri kuona nyoka asi vanhu isani sikuvaona but pari pachikoro vabereki vakutya kuendesa vana vachichacho zvakare akutya kudzidza so vari kuchema vachiti dzimwe dzenguva takanzwa zvakawana kuchikoro kwakaitika zvakati kukaenda vabatsiri varipo vanoziva here nokuti ava ndi vamwe vevamwe vekomiti varipo vari kutsvaka kuti honai nguva yatasvika inguva yekuti vana vanyore nguva kana yadarika iyi vana ava nguva yavo vachazoiwana here ko kana vasara vachazoitwa sei ndozvikuita kuti chimwe chikoro chiri kukadoma.
ya zvakaoma nezviri kuitika pachikoro chiri kukadoma. Pane zvingadaka kuti zvinzwisiswe nevateereri manyama. Chokutanga, chikoro ichi mati isekendari. Chine vana vanogara pachikoro apa nevana vanodzidza vachibva kumba. Ichokwadi. Vana vangani vari kuaffectwa kana kuti vari kusangana nedambudziko iri kumboita kadambudziko rokusaona, vamwe vacho vachiskrima vachiti pane vanhu vavari kuona. Namba yevo haisati yadarika 5. Haisati yadarika 5 vana asi vachiita izvozvo. Right, mataura emimi kuti zvakatanga gore rakapera. Ichokwadi. Chikoro vakasimudzire nyaya iyi vakaiendesa kuMinistry of Primary and Secondary Education. Sokutaura ndichitaura nemumwe we-school committee anoshevedzera kuti izvo pazvakaitika last year zvakangoitika vanhu tikangofunga kuti imhepo yanga ichidarika ende zvakabva zvapfuura zvechokwadi. Gore rino chibva zvadzoka kudaro. 1, vana nhamba yavo yati wandei pane nhamba yekutanga. 2, nguva yacho zvakare inotirwadza chikonzero haisi nguva yekupindira zvinhu zvinogona kudisturba vana chikonzero, asi zvokuti mwana akarwara nhasi mangwana anodzoka. Pakuda kuuya zvinhu zvokuti izvo vachinyora zviri kudarika igore rakutodarika. Ndizvozvo vari kuti ivo gore rakapera pazvakaita vakafunga kuti zviri kungopfuura. Zvaitika izvozvo vakaendesa renyaya iyi kumahofisi anoona nezvedzidzo Imashi West ikadoma Imashi West vakaendesera dambudziko iroro kumahofisi anoona nezvedzidzo endi vakati kudini. Ichokwadi mukoba keperiga nditori mashuke kuti ipapa ndira kudzika nawo ndizo kuti vakaendesa nyaya here, asi vanoda chekuti maticha kubva kuna headmaster nevabereki vevana vakatoita nguva yekuungana pachikoro yekutomboshevedza vabatsiri uyezve kumboita meeting nevabereki toita sei kana kuti kamusangano kavo vari pachikoro apa vachitoita sei kusvika vasvitsa shoko rokuti izvo honai vabereki ndimi mune vana vari kuita zvinhu izvi, ndimi zvakare muri kutya, asi honai pasvika vana tomboti vana vapedza tosangana kuti toita zvipi, asi vasati vasvika panguva yekuti vana ava vadarike nguva yekunyora kuti vazoita zvinhu pabva pabuda moto wabva wapfuta. Saka nyaya yandaziva ndeyekuti vakaenda here nenyaya kuMinistry of Education kumaoffices kuti vavabatsiri vataure navo. Ichokwadi ndo zvatidaka kuziva, ende kana vakaenda nenyaya vakanzi kudini ikoko ivo pavakashedza kavabatsiri vakati kudini kuburikidza kane nyaya iyi. Ichokwadi mukoma kebe tinoda kunzwa kuti vakazoti kudii, bari chatiri kuziva ndechekuti vana vakanga vasaoni vese vakaona, asi vanhu vachagutsikani kuti zvavaiona nezvakaitika hazvigoneri zvichiitika mangwana nekuti zvinhu zvinovhundutsa. Then mataura nyaya yokuti vana pavakanzi ngavadzoke vadzidzi sezvo vamwe vari kunyora vakanzi vaende kumba vanogona kukanganiswa pazvidzidzo zvavo. Panyaya iyoyo vana vari kunzi vakaona moto ava, maticha vakaona moto wacho here kana kuti vana vaingoona moto asi usingaonekwe nevakawanda? Vana chete zviri kuitika kuvana chete, maticha hapana zviri kuitika pavari, ende hapana chakatsva pachikoro apa kunze kwesora. Hey, ya pakaipa kwade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutsodzora dziri kuitika matimana wose nyika ino panenge makachibata muri yeZimbabwe paka buya wayo kontutu icho kwadi muri yeZimbabwe handiriya simudzampata tirove pakatsikatsika handiriya simudzampata tirove pakatsikatsika handiriya iwe simudzampata tirove pakatsikatsika handiriya iwe simudzampata tirove pakatsikatsika simudzampata tirove pakatsikatsika handiriya iwe simudzampata tirove pakatsikatsika handiriya iwe simudzampata tirove pakatsikatsika. Oh, you didn't reporting to the angel. Tapio. What am I just buying for the pizza and the pro? Fana to the Bekishan Drama. Jomanda Wakachuamba Kiminikat. Say, Pinity, what am I? Daniel also would have been for walk out, say, Pinity, what am I? Daniel Roshi, Akioroshi, Rickety, Bo, Rickety, Bo.
kudzulai papa icho kwadi muri yezimbabwe ndapindira ndi maunzume kwa bulawayo mukati menzume kwa bulawayo muri yezimbabwe mune chishamiso chiri kurwadza nekunetsa mushure mekubuda kwenyaya iyi inyaya yakaitika mukoma keboto yemwe murandakadzi hangari mukati mekunzenga murume wake hari mukati mekungeti menzvimbo yekuenda kunzvimbo yesowairi achienda kunonamatirwa ikoko nyaya iripo ndiye kuti pambapa paine jurawo kudaro pachibva paita munandarume anova ndiye mwanakomana wemunhu anoenda kunzvimbo iyi achinonamata ipapo achizadzisa zvemweya ndati zvedenga akamira semuprofita achibatsira vanhu ipapo ndokubva aisa jira rake rekuti vanhu vanenge vari mukati mezambara vachinamata asi kana vachinge vakunonamatirwa vanenge vabatsirwa munamato vanoenda kunopinda mujira iri zvariri rakaviga nzvimbo yekumashure kunova ndiko kunenge kune vanhu vekereke rimwe saidhi rachona rine jurawo saka saidhi rine jurawo harina kuiswa jira nekuti ari kuziva kuti kune jurawo asi vanhu vanodarika nekuseri ikoko vari mukati mekufamba zvakazoitika muri yezimbabwe ndezvekuti vanhu vari kudongorera ipapo vachiona zvinenge zvichiitika vakadzi vakuru vari kupinda mukati menzvimbo yemu vachinzi vanengada kutogezwa jambwa vari kuda kugezwa munyama vari kutobvisa hembe dzese vachigezwa nemuprofita ari munhu wechirume achigeza madzimai inzwa inyekwa yakazoenda ndokubva kwaita murume akaenda kaenda nemukadzi waakaendesera naye ndokubva aenda pakereke apa aenda pakereke ndokunonamatirwa achinzi murume wako ane dambudziko chikonzerane vamwe vakadzi varoda nawe plus akabata zvokuti ari kutendisa iwewe chenjera mukadzi iwe ukaramba uri pamurume uyu unogona kukanganisika unogona kutofa uye zvemukadzi murume wako anobuda zvokuti iye one anogona kukuda nechirwere chenyika kana kuti iwewe uchafa nebp uchasara uchitambura dai wati munamato uyu wokuti uparadza nemurume wako muende zvakanaka pasina kukonana. Mashoko ari kutaurwa nemuprofita murume achiudzwa mukadzi anga kuita zvokunoudza vana teteve murume kuti ndo zvandiri kubata zvandiri kuudzwa murume achibvaudzwa nehanzvadzi dzake akati zviri kutaura sei handizvizivini ngatigati kufambawo naye nemi vana tete vangu ngatifambei tese kana ane hama dzake ngaafambe nokuti mashoko ari kutaurwa inini handimazivi. Ndokubva wafamba mukomakebi wanike mukurume abvuma kudaro chidhakwa anomwa but akabvuma kuenda kusheshi nehanzvadzi dzake hanzvadzi dzakapinda murume uyu nenyaya yekunzi ari kunzi akabata zvikanzi muroona kunyange yoka dzinoshandiswa but isusu vana tete vachona veukama tiri marumana nzombe nokuti hama ikaromba anokuvara tisu ndobva pinda mukadzi ndobva pinda hanzvadzi yavo ngatifambei zvikanzi ngatifambei pavakanotaka kunosvika zvikanzi amai ndiri kuona mune zvamakapiwa mine munamato yamakapiwa mimi munamato yamakapiwa mimi chokutanga chandiri kutaura kwamakapiwa munamato pamuri kunodzokera muri kunoita chivi kuchechi achakushandisa muprofita muri kunoita bonde nemuprofita asi ndinoda kuti muziva kuti pamuri kuenda makasununguka ndaona hama imini makabvisa hembe dzese muchishandirwa musina kupfeka nyaya yachiratidza pana baisechiratidzo zvinhu zvakaitika izvi amai mukasazvipupura mukasauya neminamato kana kuti zvamakapiwa pano nemurume munosiyana kwete nekuda kwezvamakaudzwa ndimi dambudziko makutobva pamba imi nekuda kwezvamakapiwa amai ndaona makashama muchishandirwa amai akandasimudza maoko ishe muri kutaura chokwadi ndo zviri kuitika panzvimbo iyi handisi ndega ndiri kushandirwa zvikanzi nemurume ndoda kunoona kuti chokwadi murume ndakazoteka kuenda ipapo wanike patori nekaburi kakaborwa nevanhu pajurawo kekuona zvinhu izvi kusanganisira vamwe vakarambira vakadzi izvozvo but nyaya iyi yakamboenda kumapurisa ende mapurisa akambosvika pazvechokwadi nyaya yakaenda kumapurisa ishinzi kudini yaripoto kunzi zviri kuitika apa kuti vakadzi vari kushandirwa vasina kupfeka vachigezeswa pakaita vanhu vakasvika ipapo semapurisa kusanganisira umwe munhu ane hanzvadzi yake yakabva kumurume inorwara yakaenda kunoshandirwa asi hanzvadzi iyi yakaenda kunoudza hama dzayo kuti apa ndidzokeri ndo zviri kuitwa vanhu vachibva noripota nyaya pasi panonzi pane mapurisa akasvikapo but zvakazoitika kumberi asina kusikuoneka nokuti murume ari kuramba ita sei achishandira so murume ane mukadzi uyu ari kuti inini handina hangu kukwanisa kuenda kumberi nokuti zvabuda kumweya kuti mukadzi wangu akashandirwa akatogezwa asina kupfekwa but akanzi ndaona iko zvino zvimakadzokera muri kunoita chivi kuda kuti mukadzi wangu hana kubatwa asi ndiri kuti zviri kuitika apa nyika ingaziva sei ende ivo vakadzi sei vachibvuma kuenda kunobviswa hembe nemunhu wechirume vachigezeswa chinzi imhepo iko kuchinzi murume asiri wako haakwanisi kuona muviri wako zvauri
iwo amai ava vachibvunzwa pavakaenda kunobatsirwa pachechi vachinzi nemuprofita bvisai hembe ndikugezesei vainzi vaigezeswa chii? vatonzi kwanzi pamuri pane jambwa nemunyama yekuti imimi amukwanisi kuona zvisingaiti mberi kwenyu. Ende mhepa tiri kubvisa panapa ndekuti tiri kuisa mweya wokuti ukwanise kuona zvinoitwa nemurume wenyu. Musarambe muripo, chikonzero tiri kuona rukumberi runogona kuya muchipondwa nemurume wenyu, kana kuti kufa nechirwere chachirwa nemurume wenyu, kana kuti murume wenyu achakusiyai muchitambura. Saka tiri kuisa bvisa mhepo inogona kuti musawo imi meka muone zvinoitika pamurume wenyu mubude muende, kana kuti murume wenyu kana makuenda asaita simba rekukurwisai. But munamato wakawanda hapana murume akamboenda kunogezwa apa, vanhu vari kugezwa chidapa. Saka murume ane mudzimai uyu akaenda kunobatsirwa pachechi achibva anzi ngabvise hembe, achibva abatsirwa asina akakupfeka, ndiye aunza nyaya. Ende ari kuti mukadzi wake ari kubvuma zvokuti chero izvo zvakati handei kwakati zvichererwa tinogona kuenda timbouya nevanhu vemutemo wadongorere vaone kuti une zviri kuitika apa. Asi zvinoitei kuti munhu uyu aende abatwa? Vakadzi vari kuitwa zvinhu izvi vasina kuenda kunoripota, kana kuti pasina aenda kunoripota kuti ndo zvandaitwa apa, ndo zvimwe zvezvimwe zvatiri kutyira. Ya ende munamati wakadaro uriko here wekuti muprofita wechikadzi anobvisa varume hembe? Muprofita wechikadzi anobvisa varume hembe achivageza ari muprofita. Muprofita wechirume anobvisa vakadzi. Kweni maprofita kuchechi kunoenda vakadzi vevanhu nevasiri vakadzi vevanhu ngomakepi. Uriko here munamati wakadaro? Kukana uriko pamutema wenyika haisi mhosva here? Kanyemba naBhozho muprofita uyo ipfambi chaiyo achakuvadza vanhu nezvirwere ngaavharirwe mukati. Ndinonzi mai Shanteo Kanjere, ndiri kunoku kuguruve. Baba Isaro mataura kuti mimi pari kutoonekwa vanhu vachisvika vachipaka ipapo mazimotokari vachibatsirwa. Vari kutogezwa madzimai vakapaka motokari, vanotobva kumotokari vachienda kunobatsirwa bekuti mukamutenda kuti ha chii chiri kunetsa. Pane sangano rinomirira kamakereke munyika ino yeZimbabwe. Dai waro takwanisa kuona nhamba dzavo tinzwe kuti zviri kuitika kobulawa izvi ndizvo here. Ichokwadi mukomakebi vanofana kutsira ndiko zvakare pane imba iri kushandiswa kuita single lodge isingakurejistrwa saizvozvo, iri padhuze nepachikoro. Vakadzi vakati dadadada muroti vasina kupfeka zvakanaka, vanhu vachidarika neipapo. Mataura kuti nyaya iyi yakambosvika kumapurisa. Mungaziva here kamba yemapurisa yakaenda kunoripotwa nyaya iyi? Ndichakupai kamba mukomakebi, tirikona kutaura izvozvi, ndiri kutoona kuti vamwe vacho vari kutotibata vana paizvezvi. Okay, bvunzai kamba yemapurisa, then mobvunza anonzi officer in charge weipapo zita rake. Tikawana nhamba yake tobva tamufonera kuti muri kumboziva here nezvenyaya iyi yakasvika ikaripotwa pano, and imimi makati kudini nezvayo. Kana vasita kutipa kamhinduro yakakwana toenda kunani? Komishina Potemba Nyati. Tonzwa kuti nyaya dzakadai dzinofambiswa sei. Isusu tinogona kunge tiri murima tisingazive nezvemutemo, handiti? Kwedu kungotsudzura chete, kungopfapfaidza nokuzivisa. Isabel linjani ufuna induku luprofeti? Induku ya ngavandibatsire mukomakebi. Right. Mukoma vadzokorere kuti tsvimbo ine musoro mukuru inonzi chii vachitaura nendebele kuti anoda tsvimbo ine musoro mukuru. Yes. Ngavati katino ndebele ndinogara ndakabata nyaya iyoyo. Right. Tapiwa kamba mukomakebi. Tapiwa sere kamba. Asi sere kamba zvavakaita vakatora mupurisa ifamba ndokumuudza, achibva atosvika ipapo akati maita basa mandiudza ndakunopedza nyaya iyi, hapana kuendwa pakamba kunoripotwa. Asi vakatora mupurisa aita sei? Aifamba achibva akatobva kona ndokutoenda ipapo ndokutaura nemuprofita akati maita basa tichagadzirisa nyaya izvi. Hapana akaenda kunoripota pakamba. Hapana akaenda kunoripota pakamba. Asi zita rekamba iri vairewe taipiwa paka Mazowe Glendale. Mazowe Glendale chiri kuti kudini? Mazowe Glendale mukoma KB. Yaya yakaitika ndiye kuti kune murume akaroora mukadzi wake, ndokubva vanetsana ndokubva vasiyana. Mushure mekuita vana vatatu ndokubva vasiyana, murume kwake mukadzi kwake. Right, vasiyana kudaro vane nguva yavakatora
vari siri vese. Murume mukadzi abvara nomumukadzi, murume ndokuzodzokera kumukadzi uyu achiti mukadzi wangu. Zvikanzi nemukadzi eshe ndakawana zvevamwe makatirasanga mukati tiri mapepa asi sina chinhu, vamwe vakati toda kurisaikira kamapepa aya ndokuona kuti ari kushanda. Saka ndave nemunhu, murume uyu achibva ati shamwari mukadzi uyu ndikamona sina munhu mukadzi wangu. Murume achibva tsamwa mukoma kepi ndobva ndonga dombo vrrr po kumurume uya kugara nemukadzi. Ndiye pu, ndiye rikiti, ndiye pu, ndiye zi, achibva tofa nematambudziko. Afa kudaro murume uya kutima munhu uyoyo ndikubhatiza achibva pinda musango. Munhu wanditora akatofa mukoma kepi chesese pachikoshoswe ndakapesa chinzi afaunda post mortem kuti akazovigwa bata akatoita sei akatofa. Uyu wokuuraya munhu asikuwanikwa ndibva pinda muchibage. So kutaura kuno kwatita mukoma kepi murume uyu akafa akatemwa ne akambenge ari muridzi wemukadzi. Asi nyaya ndinayo ndei mukoma kepi ndichitsvaga nyaya iyi. Mukadzi anonzi iye akaenda kuendesa gopuro kuhama dzemurume achiti anchada kwete kumurume. Mushure mekunge mudzimai aendesa gopuro kuhama dzemurume achiti inini handichade murume, murume akasedzwa here nehama dzake akaudzwa kuti mukadzi abvisa gopuro. Asina kuitika izvozvo, ende kusanganiswa haana kusvika. Iye akamboendesa gopuro kuchi kuhama dzemurume, asi murume akazodzoka achiti mukadzi wangu uyu. Vanga vasepareta kwenguva yakareba sei? Vanga vasina mwedzi inosvika 5 months. Murume paakadzoka kumudzimai akasvika ari kugara nomwe murume. Mukadzi akati aiwa ndane mumwe munhu, ndakaona mumwe wakandisiya, ndawana mumwe uye akati uri mukadzi wangu. Murume pakadaira kuti aiwa ndakaona munhu asina munhu kwakunhonga dombo kutema munhu ndibva adonha achibva tofa. Ya zvakaoma. So pakadai mukoma kepi chinonzi kurambana chii? 1. Murume uyu zvaakaita zvokuti akasiyana nemukadzi akazodzoka kwapera mazuva achiti mukadzi wangu, ndizvo here? Ko zvakaitwa nemukadzi kuti asiyana nemurume uyu asina kugamuchidza iye murume wake shaigupuro agamuchidza varume hama, ndizvo here? Zvavakaita vese ndizvo here? Ko zvakaitwa nemunhu anga akugara nemukadzi uyu zvokutogara nemurume uyu nemukadzi uyu musati maziva kupedzerana kwevanhu kana kunonzwisisa kuti chokwadi chisiri mukadzi wemunhu, ndizvo here? Ko zvakaitwa nemurume uyu kuzotema munhu uyu, ndizvo here? Ko zvakaitwa nemukadzi ndiani ari wrong ndiani ari right? Ko zvakaitwa izvi ndizvo here? Ya baba Isabel, pane nyaya pano. Kana une mhosva, kana une chinyunyuto, kana ukakanganisirwa, ichokwadi wobva wasangana nemupurisa murodhi, wobva wamuudza kuti ndo mamiriro akaita nyaya, unenge waripota here? Nyaya ine kwainotangira mukoma kepi. Kana munhu aitirwa nyaya yake ndanetsera nakanyemba, handikwanisi kungoti murodhi kumupurisa semaziviro angu ndibatirewo munhu uyu nekuti asati ane mhosva haana chinobatika. Munhu ndinoenda kukamba ndonoripota ndopiwa RRB tsamba inoratidza kuti ndakakanganisirwa. Mupurisa wese ari munyika yeZimbabwe pandinosangana nemunhu akandikanganisira kanyemba ndinopa mupurisa ari padhuze tsamba inoratidza kuti zvakagamuchirwa kunzi wakaripota. Kanyemba anogona kubatirwa kunyangwe ari kuBeach Bridge, right? kunyangwe ari kugokwe, kunyangwe akanganisa kuHarare, kunyangwe ari kuChimanimani, kungopa mupurisa arikoko kuti tsamba yangu iyi ndakaripotera munhu uyu. Nekuti mupurisa paanenge ari akamirira kushanda zvakaitwa kudhara. Wangu pane pavanobatsira kuti munhu hakutofa uyu vosvika ipapo vomira vakaonekwa sevanhu mutemo vanogona kutotangira ipapo, asi handikwanisi kuripotera nyaya murodhimani. Saka tingapere mhosva mupurisa uyu akaudzwa nevanhu kuti apa pane sowe, pane muprofita ari kubvisisa kamadzimai evanhu mbatya achivagezesa. Nekuti dai zvakaitika kaizvika mapurisa akaenda kunoripota vanhu ka mapurisa vanogona kutosumuka ikoko vanzwa kuti pakati parikuita zvakati vosvika vovharira muprofita nevanhu vacho vese. Vanhu vari kutogezeswa vakadzi vavo vaitobatwa kuti nemapurisa vambobvunzwa kuti makakwana. Right. Baba Isabel nyuza ikecho. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekuva Zimbabwe. Nyaya ndiye mukati meguta redhorobha reHarare. Right.
nyaya yakaitika mhuri yezimbabwe pane vakaona nyaya imwe yanga yakamutenderera musocial media iri mukati memukadzi akambenge ari mukati mekubatsirwa akabva buda nyoka. Mukadzi aibatsirwa achibva abuda nyoka yeblack yandisingakwanisa kutaura nezita black. chii chakaitika? Mukadzi akaenda kunonamatirwa, aenda kunonamatirwa ndobva asvika achibva tanga kunamatirwa aripo achinamatirwa kudaro, asi dambudziko raakaenda naro idambudziko rokunzi ane mimba kana kuti pamuviri panokwenda kuita 3 panokwenda kuita 5 paakaita panokuti pakasvika 3 months pobva pakasvika 3 months pobva achibva aenda kunamatirwa. Asvika mukati mekunamatirwa mukoma KB ari mukati mekunamatirwa vanhu vakanzi vakungochema chiitira kuti muyembe mangu kusvika abuda nyoka kuti nyoka yeblack yandotera nezvai mukoma KB yakaoma. Ndofunga vakawanda vakatoona nyaya iyi ichitotenderedzwa pamasocial media. So ndokunzwa kunzi nyoka iyoyo ndo yanga ichiita basa iri rokukudyira vana. Hatidi kutaura mune zvakawanda mushure mekugara kwanga uchiita. Chikonzero tikataura zvinhu izvi kana muchinge marapwa haisi nyaya yekuti munofanira kuti muchisiya imba, nekuti zvimwe zvacho zvinoita kuti musadzokere kwamakaberekwa, zvimwe zvacho zvinoita musadzokere kwamakaenda sei kwamakaroorwa. Asi tendai kurapwa chete, asi munhu aida kuziva kuti chii chakamboitika ndekupi kuitira mangwana asatambire padhuze. Asi nyaya iri kuvhunduka mukoma KB ndekuti munhu kubuda nyoka, rudzi rwenyoka mukoma KB ndoro rwandakatya. Kwaite nyoka inonzi yakabewa jekiseni kuti haifambe, nyoka irida kutisa, batai kuti muurayi chinhu ichi. Nyoka yanga iri mhenyu, nyoka mhenyu zvichinzi nemubatsiri nyoka iyi ndiyo yaikonzera kuti musabate budzi. Mimba dzaitodyirwa mudumbu. Haana kana mwana waanaye 5 nhumbu dzese dzakaperera pasi. Mudzimai uyu akaenda nani kunobatsirwa uku? Akaenda navatete hanzvadzi yemurume. Saka zvakanzi nemubatsiri nyoka iyi yakaiswa nani mudumbu remudzimai uyu? No, pasina kutaura chinzi mashoko andiri kutaura panapa ndeyekuti ndiri kuzvina kuti mune ukama, munogona kunge mune hama dzekumusha kwamakaberekwa, munogona kunge muine hama dzekumusha kwamakaroorwa. Kana muchibva pano tabatsira dambudziko, hatina kuti ityai kudzokera kwamakaberekwa, hatina kuti ityai kudzokera kwamakaroorwa. Asi ndikutaura panapa zviripo zvinogona kutaridza kudaro kuti zvinhu zvinogwa zvakabva izvi, asi rambai muchienda kwamakaberekwa, rambai muchienda kwamakaroorwa, nokuti dambudziko raita sei radavira. Saka tamirira kuona kuti mukoma KB pachabatwa pangomba muviri zvakamira sei, asi zvakaitika mukoma KB izvi waterfalls. Tiri kuda kupa kutenda uchenjeri hwakashandiswa nemubatsiri wisdom, nokuti pane chaigona kufa. Right, pane chaigona kufa. Dai akada kuti dyo nyoka iyi yabva kwawakaberekwa kana kuti kwawakaroorwa, yes, zvesapera zvakanaka. Koma KB ndabuda panapa ndaita dzungu, honzi waunoshanda naye, yes, ndiye akonzeresa dzungu. Apagarike pano mangwana. Obvious nematsirere akashandisa dzungu renyu. Kwete nini kanyemba bvonzo matsirere andi munosanda naye paNational FM. ndotovhundutsa baba Isapera kuti uroyi wacho uri kubva kumupanda akaita senge shugeta. Yes, Mupanda akahaziye chipimo ndizvozvo anogoisa kana akanzi teaspoon anoisa kapu. ya zvakaoma Zvakaoma mukoma KB. asi zviri kunzi mudzimai uyu asunungurwa. Asunungura kana iyaitira kuti zvainzwa everyday achimuka kuseni anotonzwa kuti mudumbu muri kutenderera mune zviri kuitika, aidudzira kuti iko zvinozvi zvamira, asi tatamirira kuona mukoma KB ndechenyaya yebudzi. Yes, nyoka iyo yakaitwa sei mushure mekunge yabuda? Yakaurawa mukoma KB ndobva yapiswa, but nyaya pakupiswa manje iye mubatsiri akatosera kuti zvinhu izvi zvaifanira kuiswa kana mupaperback. Munosvika nechipuka izvi kwakaroorwa mukadzi, mugosvika zvakare mugochiratidza kwakaroorwa munhu, nekuti dambudziko ragara ririko. Murume ane mari dzabuda ende vabereki zuva negore negore vanotochema kubatwa maoko kuti pamwiri panga pane mwana, kandi paanobata pamwiri munhu wese andaka kufunga kuti zvichapera sei. ya zvakaoma. Machinzwa akachirongwa bhozhongo rasegmendi kubudikidza neicho chemudzimai akabatsirwa kusvika abuda kanyoka mhenyu ikazourayiwa. Zvinzi nyoka iyoyo ndiyo kayaidya kavana vanenge kavari mudumbu. Mudzimai uyu hapana kana budzi raakambobata. Ya zvakaoma chokwadi. Baba Isabel, hanzi mudzimai akakanganisa sei akaendesa kagupuro kuhama dzemurume. Dai iri mhosva yakaparwa nemurume, hama ndo dzaenda kucherere. Areje munhu
Alright. Indoda yazonera. Huh? Each man for himself. Yes. Mwana wangamira pachinhu chake. Gupuro yaifana kuendeswa kumurume. Kuhama ichokwadi kuti muda kuonana nekuti panororwa munhu vanhu vanoungana asi varidzi venyaya vanenge varipo. Murume aifana kunge aripo hama dzichioneswa kana kuti vaiti rega tishiedze mwene wezviro takagara pamuchiita zvinhu zvenyu kaitagamuchira imimi. Dai kwakauya mupurisa achiti dai kuzotakura munhu ine mhosva yake ndiani aibvuma kuenda muridzi asipo. Ya muri kuinzwa nyaya yemazoe Glendale. Vamwe vari kuti mukadzi akakanganisa kuendesa akagona kuendesa kupuro kuhama dzemurume asi hama dzemurume dzaifanira kakushedza iye mudzimai pamwe chete nemurume. Kana asipo tega timubhuke timuudze kuti musi wakati uvetisangane umirire nyaya dzako mupedzerane ko akati ndakaenda chikonzero ndasingazvizivi ndakarambwa ini iyo kai hazvizivi. Rega gupuro harite zvokutumirwa rinopiwa kamunhu feya kuri kubvuma kana kuri ramba asi zoitwa pane umwe weukama. Baba Isabel, tingati isusu maprofita nanachiremba havana mhosva sei vanachiremba vamwe vachizosungwa mamwe maprofita vachibatwa kana vaita zviri kunze kwemutemo? Uyanyebo anyeba mukoma kebe hatisimudze zvinhu zvakadaro ndizvozvo. Kunyange ukavaka shopu yako ukati shopu ukatengesa poison toti vanhu vaitengesa poison ndimakadhakwa mushopu amutengeso poison Ndizvozvo unouraya vanhu apo uri kubika chikafu chekudya vanhu woti makaona mega pakanyora nyora uone mukandini mako kuti tinotengesa chikafu chinouraya. Pane ranoenda kunotenga vasati vatenga mafoni anenge atozara kukamba watobatwa pashopu ndeyako asi unobatwa zvisingaita zviti. Regai tinzwe KB naBozho muprofita wokobulawayo uyo hana mhosva mweya wake ndo mashandiro aunoita saka ivo vari kuenda kunoshandirwa kana vasingabvumirane nazvo ndivo ngavatorega kuenda inga vashandi vaya vakanzi naBosi ndoda wiwi yemunhu wese vakaramba 1 zvemweya zvinonetsa kuzvitonga panyama ndinonzi maikesi kapiripiri. Maikesi muchamaona mwanasikana wenyu achidzoka achiti ndabva ikoko. Right. Munoita sei? Baba Isabel vanenge vachida kukubata namba dzenhare dzinoti kudini? Vanoda kundibata vanochibata panamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho.